Iyo vanhu vacho vari kunonoka kusvika. Amaiti vanhu vacho vatinonoke kusvika izvozvo. Are they coming? Vanenge vari kusvika mai manje. Andiziva kuti vanhu vaenda kupi izvozvo. No, let them come. Tovamirira vauye. Let them come. But vanhu vacho Ungachigonera ichi chichinjwa ungangoni. To same man. Vanhu vacho vari kunonoka. Come now. Muri kupwa naye vanhu? Yeah, man. Vanhu. For the way are you? Muri kupwa naye vanhu eh? Ine Tanzania kumira namaiti pana. Maiti. Tapedere. Kwa bata laptop munhu ngisaipeka in one thing nei. Koko kuda unzo not takura stere. Ona yopi wangu. Ayi wakabata ona she just has to make things proper. Uriko zviremedza. Anzi vanhu ndeipi? Over there. Zviri sei Macmillan? For yourself. Right now I'm dealing with Mighty. Mighty zviri sei? Uri sei kosha? Ine ndiri boys. Hey. This is too much. This is unique. You know this hairstyle that you are putting on. I last saw it in Germany. Makaiona ku Germany? Germany. I'm actually going in 2 weeks time again. Only people are you from Germany? Ambuyangu ndiyo ku Germany. And ndakaona kuti ndakanzofutwa nzori musukuru wa Stella Chiwesha. Bakuzoti Stella Chiwesha pa sekura Thomas Mapfumo. Oh. Ndi Thomas Mapfumo na Trevor Dongo. But Mighty, my lips enyayo. My lips enyu. Ndeta ngechamananzva. Ndeta ngechamananzva. You wandibvira udara iwe. You are too young, you are underage. Ndiri underage ina Mighty. You cannot qualify. Ndoteza qualify ne? Ini ndoda zvinhu zviri fast. Kungana stana. Things which unoona maitiranda stana yo. Stana akati sha. Akati anonzani uyo. Rugari anonzani. Rugari. Ovati cha. Oti Sarafina. Oti Warakata. Oti Dion. Oti straight. Straight kunani? The state house. But ini zora ngore kwariri. Izorida kubata basaida. Unganikwanisere. Iwe ini ndine zvinhu zvangu. Ma assets. Iwe ini ndine assets akadarika aolinda ini. Unoziva ma assets andinawo ka. Uri kuona even my cheeks, everything is bubbly. Ndiri kuzviona. Everything is bubbly. Kuti amaiti ava kava. My looks nice and good. Okay, wana kana smile yacho kana. Can you feel me? I'm so wonderful. Oh damn. For myself. She's hot. She is. She's hot. Like water in a tea kettle. I'm actually cold. I don't want to be cold or hot. No. I'm freezing. For yourself. But for your logs, I'll not tenga. Because ndakaona ma celebrity akaita line. This other day. Makona ani mumwe munhu akanono tenga. Zvandakaitaka. Anchada hangu kutaura but anzi talibi. So jalafu. Aiwa no. Iwe mwana wa stembe. Ndangona vachitenga. Pamamonya ipapo. Vachideposit my logs. But ndakazongoti ndindoda zvangu original but zvangu ruramba izerere. It flows. Saka if you can just cut for my can check it off so that ayo ini mandiramba kani makanditi hanzi handisi fast so that we can negotiate at least 1 day with me kumanguva kuma 4 ndichanguri kana nangosvika pa uye nemaCDs uyo wakamadhinda especially ane astana ndowandoda maCDs indamanya kuvavarira stana ari ngodiwa ini ada kutora chimama changu chandawana panapa iwe that boy is amazing. Is amazing pa area yipi chaichaiyo. That boy unoziva ukamuza chisu mashake pai andizive but ndongonange brim but unoziva munhu munana atozongoti but he is a big brim. I appreciate him. Yeah. Unozati Daisy uri kunze uri brim pamwe pane imwe area imwe ndo panowanika mabrim ka. I love Stana. I'm a fan. Kungu kuti chingofambisa nguva but I love Stana. Stana has got style. That one is a serious shark. Unoziva ona munhu usingarwirwe. Vanhu vasingakurwire. Pakana mabhebha asingakurwire. Was that something wrong? Iwo asatambonzwa vanhu vachikurwira. Chatombokuenderawo life. But kama chinoitika booster. Inzai munzwe muda kundibooster but chinoitika kama iti pane mwe musikana indinesa anonzi Trace. Hamusi kuziva mwenge chinesa Trace.
Tracy. Ndifana ndaziya kwamuri. Ipapa Facebook ngechinesi. Ndava nazo ndakwenda kuna MIT ndo vandakuda. Bozi Tracy haana style. MIT ukanzwa chimbondimbira futi mbijana. Ndoviringika mufungwa kana siri kutaura nene mudiwa uyamtinyepere Okay, Zimbabwe. My name is Leslie. Amaitika. Mukwenda kuGermany muchindishira ke. But I'll be back just 2 weeks. I'm going to I'll be back soon. Indeed. Okay, my name is Laziti. Thank you people for watching our My Dear. For yourself.